ari manyike bani ne butsu inoshinya kugogomegwa bazi nekubuda madukumbwa nayo butsu inoshinya kutotore kuruboshwe kuisa kuzidli otore kuzidli woisa kuruboshwe zvakangofanana kushafura chete dzakushinya butsu idzi dzadhamba dzakwana dzichatatamukidza shakara dzakushinya butsu. Dzimwe dzenguva unozombodemba kuti pata iri nani pane iyoyi inoshinya butsu. Zvichida paya patomanikidzwa kurikhalira mugedhe takapfeka dzinoshinya butsu. Kudoi naimi shingai rambai makashinga takapfeka dzinoshinya ivakapfeka dzinokwana tichibuda madukumbwa zvopetserei takapfeka dzinoshinya. Kudoi naiwe chibuya zveunyorese wanewo mukana wekuchinja bhutsu utenge tsva iwe tsve haudi uchafa uchingoshinyiwa. Zigumwe remberi zvorera gogomara raomarara iwe tsve takarasima kuramba kuri kuro uchingodi iyo inoshinya uchafa uchingoshinyiwa. Zvo inoshinya inokugadzira inoshinya haifambiki nayo, inoshinya haimhanyiki nayo, inoshinya inokupisa mutsoka unoita sawakatsika rinonga ndumazimbe. Shavire vangu vekwedzinza vasingade zvitsva vanongoda idzo dzinoshinya muchafa muchingoshinyiwa. Poetita